NaWicknell Chivhayo gave musician Jah Prayzah another brand new car. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimWitness TV yandinodzokana ma-updates akasiyana-siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe ne-every update yandinouya nayo pano nguva nenguva. Muri Zimbabwe ndinokumbira kuti uone this video kusvika kwarinoperera. Jah Prayzah Apihwa another luxury car NaWicknell Chivhayo after launching his latest album Ndini Mukudzei. Mota yapiwa Jah Prayzah imota yerudzi rweRange Rover Autobiography 2025 model which cost over $150,000 US. Pamusoro pekupiwa mota kwa aita Jah Prayzah abva apiwa zvakare $150,000 cash pamusoro for fuel netumwewo twakadaro. Mota yapiwa Jah Prayzah NaWicknell Chivhayo yava mota yechi4 kubva kuna Wicknell. Tisingazive kuti kumufarira here tinongoti makorokoto kuna wagwizi. Hanzi music yenyu inobatanidza vanhu uye inosimudzira mureza weZimbabwe. So ladies and gentlemen, ngatisangane mu comment section muchitudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi.